Ndinoreurura kuromba netsvina yevana vacheche. Tete chitupa kandai mutsime. Ndaiva mukoti pane chimwe chipatara chikuru muno muZimbabwe. Pamusoro pekuva mukoti, ndiri nyamukuta. Uyezve ndaive ndiri nyamukuta pachipatara apa ndichibetsera madzimai kusununguka vana. Mari yangu yakangoita kunyuka sehuwa. Handina kupikira kuita mukoti kuti nditambiswe bhora resimbi nehurumende yedu. Dai vaitipa mari inotenga sedzimwe nyika, tingadai tichiremekedza mamana atigere aya. Imwe yamunoti tine rafu kuvarapi istress yezvinhu zvinotadza kubatana kuti aikanti chaiko nekurwadza kunoita mabhuku kuti tipiwe nzungu dzatiri kupuwa zvinenge zvichirema. Apa uchida kudya, kupfeka, mabills akakugarira unonzwa senge unotsva. Unotoona kuti metsi dzacho hadzisi kubhalansa. Saka chidhiri chekutengesa tsvina ndakachipinzwa naGeneral Henry pahospital pandinoshanda. Regai ndimbokudzosirai shure mbichana kulinka kwandakaita naGeneral Henry. General Henry uyu ndichamuti Eddie. Eddie aibva kunyika yekuZambia, ari soft spoken, asinganetsani nevanhu pabasa. Aiuya oshanda basa rake, ochaisa oenda kumba. Asi chaindishamisa ndechekuti upenyu hwairarama naEddie nemari yaaiwana yemuhoro zvaisapindirana. Muchidimbu ndiri kuti Eddie airarama upenyu hwepamusoro. Asika mubvunzo wandaive nawo ndewekuti kana Eddie airarama soft life, indava aisasiya basa rehurumende rekutsvaira iyi. Chero mota yaifamba nayo dziya dzisingamiswi pamarobhoti, mota chaiyo kwete churustat. Saka kutsvaira ndiko kwaimupa mari yese. Oro ndini ndaive ndisingagoni kuronga, ndairongonyora vamwe vachita zvine musoro. Ko ndaigozivei kuti mbudzi inodya payakasungirirwa. Eddie aita madhiri pabasa aimupa mari refu, ndokusaka aisasiya basa. Ndakaronga kuita ushamwari naEddie kuti andipinzewo mumari. Eddie ainditi mainini nemhaka yekuti mukadzi wake nentaira mutupe mumwe chete. Nokudaro pabasa taive neukama hwaba mukuru namainini zvaitozikanwa kumaternity ward yose. Kana une chaunoda unototeverera munhu. Chero akati jump unotongoti how high. Ndaiva ndatsunga ini. Poverty is not my portion. Handiti zvinonzi kana wadya imbo wotodya iri hono. Eddie akanditi taifanira kuenda kune imwe nzvimbo zvinova zvaizoita kuti ndirarame soft life. Ndakasiya ndabhadhara munhu kuti andipindire mashift angu kuitira kuti ndifambe ndakasununguka kwataizoenda. Takabva muguta reHarare takananga Chinhoi tichienda nekuna Zambezi. Asi tisati tasumuka, Eddie ainge atora madhaipa netsvina yekutanga iye yevana. Ine handina kuzviisa mumusoro, ndakati kuda ndeumwe vakomana vari kudhakwa vachiputa mapampas, kuda ndizvo zvaida kuashandisa. Plus zvinhu zvisinei neni handina kumbobvunza. Akatora akaisa mubhegi. Takafamba zvakanaka tikanosvika kuna Zambezi tikanoyambuswa netumabhotsi tuya twekuveza. Ndaitya kuti tichadonhera mvura tikadyiwa nemakaro. Asi Eddie akandisimbisa kuti hapana chataiona. Eddie anga asingavhunduki, aitoratidza kuti iye anga aijaira. Takabira rwizi zvakanaka, tikasvika kumhiri kwerwizi takamirwa nemotokari. Ini chandoziva ndechekuti ndinotondera ndichibatwa nehope dzakanyanya. Ndakadomukira muchitumba in the middle of nowhere, ndakagara ndichikuchidzira moto. Eddie akagara neimwe chembere vakadekara zvavo. Muchitumba umu mairatidza kuti mumba memunhu anobata mushonga nekuti maive mune miso yemakudo, makanda eshato, miromo yebere nezvimwe zvakangodaro. Chembere iyi yakatenda Eddie nokuya neni vakanditi tichitanga basa. Mbuya ava ndakavaudza kuti ini ndaive ndasvuka nenhamo, nokudaro ndaidawo kuitawo mari. Vakanditi zvaiva zvishoma, ndaifanira kuwana chandinowana kuKingdom. Ndipo Eddie paakadudzira kuti aita mari netsvina yevana vacheche vachangozvarwa. Saka kana ndaida izvozvo ndaizoita joint forces. Zvaiva nani mukufunga kwangu nokuti painge pasina kudeura ropa revanhu. Ndakatemerwa nyora dzekundisimbisa kuti ndisavhunduka zvikanzi tichidzokera hedu tozounza zvinenge zvataurwa. Ndakadzokera zvangu kubasa ndikatanga kukohwa madhaipa anenge ane tsvina iya yeblack yemanewborns. Nemhaka kwaidiwa tsvina yemanewborns nekuti mwana achangozvarwa anenge ari pure. Saka taishandisa tsvina iyoyo. Changu kwaingowa kutsvaga madhaipers evana vachangozvarwa, ende zvaisandinetsa nekuti ndaishandira maternity ward. Saka kwaingowa kunyurura madhaipa mumabhini. Nekuda kwemashift edu ekubasa ndaisakwanisa kuenda kuZambia every week. Saka taiva tine marana anokolekta madhaipa achinopa mbuya vaya. Ko ndaive ndava nezvivindi, ndinofunga kuti inyora dzandaive ndarizotemerwa ndidzo dzaindipa zvivindi zvemhindo yeusiku hutatu. Hama dzangu ndakaita mari yakareba setwiza.
Mari hausingabudiri ziya vhele inonakidza kububunya. Chero ganda rainge bhuku remetsi rainge rochinja rotsvedzerera nokuti ndaiwana zvese zvandiyoda. Asi ndakateerera yambiro yandainge ndapiwa naEddie yekuti kana ndiri kubasa ndaisafanirwa kuzviratidza kuti pane chachinja nokuti vanhu vaizoita suspicious. Rimwe zuva ndiri pajuti, modi mainge musina basa zhinji nokuti maingova nevakadzi vaviri vaivabatsirwa. Wekutanga wacho handina kuita hanya naye zvakanyanya nokuti aishandisa manapkin ejira aya akare. Hama dzake dzauya dzotora manapkin aya dzonowacha. Zvakandigumbura fani kuti mukore uno pane vanhu vachiri kuwacha manapkin akaita mukurumbira nguva yaSmith. Zvisinei, yadeuka yainge yadeuka, chekuita panga pasina. Ndakadecida kushifta attention yangu kuti nditarise uyu aiva nemadiapers. Ndaida kuita mari chero zvodini. Handiti moziva kuti mari haigutwi ende haifi yakakwana. Asika chandinodemana nhasi ndechekuti kune vanhu vane zodzo, vanhu vakadiwa naMwari, vanhu vanodiwa kudenga. Kubudirira kubatsvina ndakabudirira ndikapa Eddie kuti amhanyise kuMharana nokuti gogo vekuZambia vaiti mabhaya akamirira staff. Mabhaya edu aisanganisira n'anga nemaritualists, vaisanganisa tsvina yevana nemushonga kuti vaite mari. Ndambotsanangura ndichiti tsvina yemanewborns iri pure nokudaro ndiyo inodikanwa nevarombe. Kana wadya tsvina ine mushonga, mari inenge isisiri yenhamo nekuti inenge yava mumuviri wako. Ukuwo anenge adyirwa tsvina yake ari mucheche haana chaanozomboita chinoendeka mukati meupenyu hwake nokuti destiny yake inenge yabiwa achiri rusvava. Hunenge huri urombe hwega. Ndakapa Eddie diaper riya nokuti gogo vaipopota vachiti supply yaiva low apa mabhaya ainge awanda. Ndakapa Eddie akatoenda zvake, ini ndikasara ndichipedzisa shift yangu. Ndakatozoshamiswa mangwana usiku ndichiwana Eddie akaadmitwa zvichinzi aiva aita minor stroke, achangoti fambe kubva pachipatara. Zvichireva kuti order raive raramba musi uyu. Wese still muward manga musina vanhu vakawanda. Ndakabvunza Eddie kuti ainge akwanisa here kuparana diaper aya, and Eddie aitwa neconfusion achita senge arasa njere asingachazivi kuti adonherepi. Aya ndiwo aiva ma1 month. Ndakazochaisa shift yangu makuseni ndikadzwa foni yorira zvichinzi ndisvike kupolice station. Ndakaenda kuchiteshi chemapurisa zvikanzi motokari yangu yandainge ndatenga nemadhiri etsvina evana yainge yarova mwana wechikoro. Mutyairi akatiza pasine accident. Mapurisa ainge anditsvaga kubudikidza nemanumber plates emotikari yangu. Mota yainge yafa beyond repair. Chokwadi mombe yemurombo haibereki. Ndainge ndoshandisa kamari kangu kehurumende kurapisa mwana. Motokari yainge yaparara. Chandainge ndagona hapana. Chakanyondirwadza ndechekuti takanzi tiite shafu nenyaya dzechoko muhomwe dzainge dzawanda. Ndakakandwa pasatellite clinic kumaruzevha kusingabatsiri chinhu zvekuti chero madzimai ainge asingaponeri ipapo. Changu kwaiva kuswera kupa varwere maparasite nekuklina zvironda. Eddie ndakanzwa kuti basa rakapera mushure mekunge asechwa pagedhi akawanikwa mubhegi make muine mashits echipatara, saka ainge ogara kumba. Beta aive nepekuisa musoro aive nani panini wekutenga mota ndisina pekuisa musoro. Izvezvi ndatambura nekudya bhubhunu kumaruzevha andiri. Ndakanyatsoziva kuti mhepo dzaiva dzabvepi. Ndakabatwa vasingabatwi, ndakabatwa vane zodzo, zvinova zvakandipinza muna taisireva. Dai ndakaziva aitungamiriri. Nhamo yandaive nayo ndisati ndatanga kuita zvetsvina yaitova nani pane yandiri kuona kuno kumaruzevha, zvichibva nekuda kudya zvandaive ndisina kubudira ziya, ndichitengesa tsvina yevana vasina mhaka vachibirwa madestiny avo nemaritualists. Ndipo paperera nyaya yedu. Tatenda nekupupura, vanga vachidavo kungopupura havana chavari kutsvaka. Munoziva kuti dzimwe nguva unobata vasingabatwi. Unobata vasingabatwi vanenge vakaprotektiwa, vanenge vachinamata. Kazhinji kachona vanhu vanoita izvi muzvipatara vakangowana munhu anonamata chete, zvinhu zvachona hazvizobudiriri. Iyi nyaya yandibata. Madzimai ngatidzidzei kuti patinoenda kunopona kuzvipatara paya ngatinamatei, because vanhu chaivo haungazivi zvavanenge vachiita. Vanenge vari vanhu vanenge vachitotsvaka zvavanenge vachitsvaka, vachida kuti kanganisa kuti ivo vabenefite. Vanhu mazuva havachatyi, vanhu havachatyi Mwari, vanhu vari kungopusha ajenda yekuti ivo vange vachiwana mari. Tatenda. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri mukomana asati aroora, kwete kuti ndiri kushaya mukadzi, asi imhiko yekuti ndinofanira kurara nemukadzi kamwe chete pamwedzi. Mukadzi uyu ari munhu anoroora njere. Ndakati mugore ra2020 mulockdown upenyu hwakandiomera, ndikaona kuti zvaive zviri nani kuti ndingonoona vamwe sekuru vane mbiri muHarare vakandipa mushonga welaki. Handina mhiko yandaive nayo inorwadza than kuvapa 10% yezvese zvandinobata kupera kwemwedzi. Asi ndakati ndapiwa, ndakanzi ndiise mudzi uyu mubhodhoro ndodira mukaka. Ndakati ndaita saizvozvo mudzi wakachinja kuita gonya. Asi sekuru vakati hapana zvarinondiita, harikuri, chandinongoita chete kana mukaka wapera ndowedzera.
Ndakati 2020 iyoyo ndakamboita tumari asi kwete level randaida. Ndakabva ndati regai ndizame imwe n'anga. Ndaive ndakusatya kupinda mudzin'anga. Ndakaenda kune imwe n'anga zvakare ikandipa mushonga wekuti ndirare nemudzimai anorwara njere. Vakati umwe wacho ndizore pandenge ndakuenda kushopu nekuti ndave nekashopu mutown muHarare. Vakati pachauya benzi rechidzimai unotoritengera chikafu kana wapedza basa woripa chikafu zvekare. Then woriudza kuti riri kumirire richakuteerera zvese zvaunotaura nekuti mushonga waunenge wakazora unodzikamisa benzi. Kana kwasviba zvekuti mutauna muchafamba vanhu, tora benzi iri oenda naro pamisha iri pedo neHarare unorara nebenzi iri mudanga. Asi ndakanzi ndaizofanira kuvaka musha pamari yekutanga yandaizowana yemajiki iyoyo. Ndavaka musha ndoisa danga remombe nemombe dzacho, ndotora benzi iri ndoriisa pamusha ipa ndopota ndichienda month end. Ndakati ndaita mhiko dzese idzi, ndakatora benzi riya ndikaenda naro kwachihota, ndokusvika around 12 midnight ndikaenda pamusha wandaisaziva, ndikapinda mudanga nemukadzi uyu airwara njere ndikarara naye. Ndakudzoka kuHarare ndokubva ndamuudza kuti unouya uchitora chikafu pese paunoita nzara. Ndakadzoka kuHarare ndikashanda. After ndaita ritual ndakatanga kuona mari yangu ichiwanda. Ndakazoti mwedzi wapera ndokubva ndaenda kumusha kwachihota kuya. Ndakanotsvaka musha ndokutenga. Ne3 weeks ndainge ndapedza kuita zvese. Kana mari yavapo 2 days imba inova ichipera. Ndaunganidza zvese izvi ndakatora benzi riya ndikarisa pamusha ndokunyepera vakavakidzani kuti ihanzvadzi yangu. Nanhasi vanoti ihanzvadzi yangu ndokuti ndinoda anogara naye. Shuwa ndakamuwana pasina maawa ndokusiya mukadzi uyu anorwara njere nemusikana anomuchengeta pamwe nemukomana wemombe. Ini shop ndakabva ndavhara nekuti mari inongomuka yakazara ende ndinofanira kuishandisa dei iroro yopera. Haifaniri kupinda mune rimwe dei nekuti dei rimwe nerimwe rine mari yaro. Ndaiti mwedzi uchipera ini ndodzika kumusha wangu usingazikanwi nenhama. Ini ndinobva kudande, vabereki havazivi zvese izvi, kana mai vangu hapana anoziva. So ndakafara kusvika pakukangamwa kuti n'anga haikutanga ndinofanira kuipa 10%. Gonye ren'anga iyi raingovemo asi raive rave kukura, asi semunhu anenge akuti hazvina basa chikuru mari ndaisavhunduka kukura kwaro. N'anga iya yekundiromesa nebenzi yaive yati kana zvinhu zvako zvatanga kufaya uzondibhadhara mari inokwana kuita 5,000 USD. Pandakatanga kuenda ndichinopiwa mushonga ndakabhadhara 30 US yematare chete yekutenda, vakati ndozouya kana zvaita. Asi ndakati n'anga idzi dzakajaidzwa. Vakazotanga kufona dzamara vauya same day pamba vasingazivani. Ndokutanga kunetsana vachiti ini ndini ndinofanira kupiwa mari nekuti mushonga wangu ndiwo urikumitisa mari. Ini kutaura chokwadi handizivi kuti unondiisisa mari apa ndeupi, changu kungodya mari. So ndakatora mari inongomuka iripo iya ndokuvapa, asi uyu wekundiromesa nebenzi akatsamwa akatonga achifanira kupa ini chete nekuti mushonga unomuka uchikupa mari kuseni wega wega ndewangu. Handizozivi vakazobatana sei. Ndakatanga kuona gonye risisimo mubhodhoro ndokuzoona vhunurwa renyoka hombe pabhedhi kuseni ndichimuka. Ndichinotarisa pasi pebhedhi panomuka pane mari inokwana kuita 300 RTGs. Ndo mari inomuka iripo mazuva ano. Mukadzi anorwara njere ndakamuona asvika kumba kubva kwachihota netsoka. Ndinoshamisa pamba pangu ainge asingapasi. Dzimba dzese dzakabatira moto kumusha kwandainge ndavaka, mombe dzikafa dzichingonzi dzabatwa nechirwere. Musha hakuchina, mari handichina, ndomuka ndine ma-RTGs asingatengi. Zvakuitika mari neru ndinorara ndakamonerwa nenyoka ichindinhanzva masikati ndikada kubuda mukadzi uyu anorwara njere anonditevera achichemera kuda kurara neno. Ndakamboenda naye kuna Blair Road kunomusiya, asi ndakati ndasvika pagedhi rekumba ndakatomuwana atondigarira. Ndatambura, mari handichina, matambudziko ndo handigara. Dai ndakaramba hangu ndiri money changer ndisina zvangu zvese izvi zvandiri kusangana nazvo. N'anga dzakati dzinoda kuripwa nema10 US kuti nditi ndoinhongepi ndinotoshaya. Mukandiona ndakagara pagedhi pangu munoti blazi idzi dzakagarika, asi zviri mukati megedhi rangu zvinokunda ngomakurira. Ndangomirira hangu zuva rekufa ndinombofunga kuti dai ndangourayiwa sekapu iya, asi ndiri kurarama gehena ndiri pasi. Dai Mwari vandiwanira nyasha tete ndapedza. Ndipo panopera nyaya yangu. Tinotenda guys, ndo paperera nyaya iyi. Ini ndoda kubvunza kuti kana iwe uchienda kunorara nebenzi mudanga revanhu pamusha wausingazivi, kokarumwa nenyoka ikoko, ukarumwa nembwa, zvinhu zvikuita vanhu ka indaneta nekuverenga nyaya dzevanhu vanongorumba like I'm tired, but chandoda kungotaura ndechekuti zvimwe zvinhu zvatiri kuita ka Mwari ngadai atibetsera. Why are we turning into animals? Why are we turning into animals, abusing mapenzi aJesu? Why? Zvakaoma. Tongoisira kwamuri, ndimi mungatiudzawo kuti vangaitawo sei.